Tinokukanudzai mabuja tauya ano nhau nyasi musosondo zuva rechitatu mwedzi uno hwaKurume. Tandano kunyepai kutoti Mhanduwe Wenhau wakura nyasi kamu ewo tiri kutenda chikara nokuchengetiwaku yawe wanomutsa wakanyanya kutichengeta zvese zvinoda kutigwida zvinotadza kutigwida nokuti tinenge takachengetiwa. Tiringe munhau dzanyasi kuikiwa kwaMoreblessing ari kwakuitika asi kwakaitika munzira inorwadza. Idi kufa kwache kwakahwadza vazhinji, kuikiwa kwache pokare kwagohwadza vazhinji. Mapfene akatumira vanhu vakapfekera mbasha dzobhuruu kuti waite zvokukuba vanhu nokuvhiringidza mureketo wajobhosikara wakanga aida kuita kumakuwa. Unobva waita kuona kuti idi wanoita kumakirira chaiko kuti kana takumakirira paribe chaunogona kuzoita. Mabuja izvi zvinuba izvi. Asi tikuramba hedu tichindotenda yawe kuti basaro rakazotekaira zvisvinu. Jobhosikara aribe hache kuzoita zvakawanda. Akazondoti zvamaramba kuti ndirekete pano aiwa rekai henyu ndiende, ndiri kuda zvokunetsana nemi, ndiri kutoitawo zvokuzvinetsekano zvinhu zvari kundinetsawo, saka ndaakuenda hangu. Apa mapurisa muzariro wanga akaita waitofungidzira kuti peno heno kwabatiwa mbavha dzakawanda nokuti mazariro anga akaita mapurisa ipapo, asi wakabva wasaya kana simba ribodzi rokuti warandutsire kana kubata vanhu vanga vari kukonzeresa. Unobva waona chanja chopfene chiya kuti chiripo ipapo. Idi rekai hedu tirambe takaringa nokuti yawe ndio wanoziva. Nozuropo kare kwakarangariwa Bishopu tapfumanei Masaya wakarangariwa panyaradzo yakaitiwa, ikareketiwa ukuru hwebasa hwavaita, ikareketiwa useza hwebasa hwavo, ikareketiwa nzero dzavo, ikareketiwa kunyangwe nemwoyo musvinu wawanga wainahwo. Kuramba tichitenda yawe noizvo basa hwakanaka kudari idi ukaita chakanaka chinokutera nyangwe murufu chaimo. Toramba tichitenda tichindoimba kuti mhuriyo ichanyaradziwa nayawe. Kwagutu kuno washanu wobatoro sisisi wakazopuwa bhero nozuro uno nomutongi kudare guru. Ipapa zvakatoitika zvakafadza vazhinji nokutoti wanga wagaritsa warimo mujere wari kunyimiwa bhero. Apa iwo wanga wari bemhosva ndo wakatovhiringidziwa rari yawaida kuita nowanhu wofazi munguva yesarudzo, asi iwo ndo wakasungiwa kwakusipfigirwa mujere. Idi zvinorwadza, asi tiri kutenda yawe kuti wakazobuditsiwa hawo iko kumbopuwa bheroko ndokuzvino. Munyaya yomakwai ari kureketeka anenge anotusvinu watinyepa watiwo Mutsvangwa ati ndichazvidaba ini zvokuita gurukota ramunangarwa. Mukaona zvadari bvai maziva kuti paita kunyangariwa. Apa wagotiwo kwai kuZBC nokuZimpapers kuno chigumuro chiri kuita kuvhiringidza beura raidhiri kuita kubeura chaiko. Paribe ari kusara wese akaisiwa naiwo ana Mutsvangwa. Aiwa ari kuita kubisiwa kukamanisiwa chaiko. Ukatoona maitikira azviri kuita aya bva waziva kuti peno dzicharira makuno yanhu. Rekai tirambe hedu takandoringa nokuti kubva zvaita kwakunyanya. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Ukaona zvadandi bva waziva kuti paribe chizvino. Asi tiri kuramba tichindoimba kuti yawe wanotidzivirira zvichiita zvakanaka nokutoti tikuda kuti zvirambe zvakaita kunyangara. KuZBC mutungamiri anga aripo ipapo Adelaide Chikunguru aiwa tindichazvidaba ini ndaakusiya basa racho. Iye anga amisiwa hache basa abva ataiwa ndikuda kumumirira zvamuri kureketa ndakutosiya basa racho. Rekai hedu tione kuti zvinopera sei. Zvibodzizvo Robinson Mhandu kwai mapepa ache okuti aramba achisenza paZBC ipo aiwa arambira kure achaenda achabenhuka rekai hedu tirambe takaona pana Robinson Mhandu aiwa waita tuzvino. Idi ndo vanhu vanga vari kuita kuti zvinhu zvireke kugotekaira kawo, asi tiri kutenda kutoti ipapa zvinenge zvaita zviri nani. Rekai hedu tirambe takaringa. Mapurisa ari kureketayo kutoti pachikoro chofundo yoapwere asi chepamusoro Tafara High School kwai kwakagobiwa mari inoita zviuru 15 chaizvo zvomari yekuAmerica pabodzi pono motika notumwe tunhu
ipapa zviri kubvira pakuti Scott sakupwanya pedzisai agopa chikoro mari inoita zviuru 12 $12,000 US pachirungu. Kwaiya naMhanduwe yawanga waenda wari kutsvaka kamu. Wamwe wagotoreketa padande mutande wachiseka kwai anga abenuka kotora mari yache. Haidi zviri banoziva zvomunyika medu takadzidzisiwa niwo mapfene yakuti chese chaunondofunga chinokona kuitika idi nokutoti zvimwe zvavanomboita zvinoita kunyadzisa chaiko. Kwaino hurumende taisa mari inoita mamiliyoni 550 $500 million pachirungu kuti tinhadzire mugwagwa Harare unoenda kuChirundu, Harare Chirundu highway. Rekai tione ipapa kuti zvinopera zvakadini. Ticharamba takaringa kwedu uno takutoringira kuti peno wachagotiringawo yedu kamunyamapandai kuno inoendawo kuMozambique. Dzinobvawo kuMozambique dzinodawo kutekaira mugwagwa musvinu. Tinorekai tirambe takaringa kuona kuti wachaiitawo chere kana kuti tinoramba chindotierana nemakomba iwayo zvakaita gomba riya ranga ramboiteka ipo patorogeti paya. Unobva waita kuona kutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Tiri banotiringa idi asi tiraramba takaringa hedu. Heno peno wari kudaro paramendewo wachagoita tusvinu kana kuti makanzura edu achagoitawo tusvinu. Peno mabuja takazvara mabu pari bari kuziva. Ticharamba takandoringa nokutoti kuribe chatinoona chinenge chiitika. Kwaino hurumende ipapa takutoda kutanda kuti motika dzese dziri kuuya tinyatsopenengura nokuidii kuti tione kuti iribe zvinhu zvinohwadza chere kana kuti iribe kubiwa chere kana kuti zvakadini. Unobva wasaya kuti makore esaya maiitei. Unondoona kutoti kureketa kuvanhu vari kundoreketa masoko kuti wanzi wareketa chimwe chinhu asi chokwadi chaicho wari kuda chete kutsvaka mari yekuti kana wakati tikupenengura unoitiwa mazuva uripo uchinzi tanda wandipa mari, kana wandipa mari ndochizokubuditsira kuti iende mota. Ndozvinohwadza kaizvo asi rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinoperera papi. Mukumwe kuita kunonyadzisa wana weZimbabwe idi zvakaita kuoma padande mutande. Wamwe wari kutoita bau rokureketa mapwapwa zvawo ipapa. Kwai mufanayo akatambira Liverpool Troinyoni kwai kureketa kwache kuti ndiri kuZimbabwe baini ikoko kunotihwadza kuri kusvinuba kudada eokamu wari kuda kuti arekete zvekuti chiko iye asiri munhu wekuZimbabwe kana aribe kumbokusvika manyepo chere chingavanozviziva naiwo kuti aribe kusvika. Saka chanetsa idi zvakaita kuoma chaiko. Kambani yoDeloitte yowana ferefeta matekaidzihwa mari auditors pachirungu yakutenziwa kuti Accenture muno muZimbabwe kuti makorokoto kune iwo wakatenga kambani iyi. Rekai hedu tiringe zviri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kuno masoja mairi mamwe akagwarashiwa kuDRC. Mweya yawo ngaizorore murugare. Heno mabuja kuti ndo chete chere kana kuti zvicharamba zvichidari kuti pawagwarashiwa wairi kana mubodzi woreketa heno kuti wakazowanditsa wachazozviita sei. Ticharamba hedu takaringa. Kuno mamwe masoko anohwadza kuyafunga nokureketa nezvawo ari kuti iwo kwai nyika yeSouth Africa ndo imwe yenyika dziri kubatsira wapanduki matororo oISIS kuti waboye mari. Kwai ndo saka muri kuona mari dziri kubiwa dziya dzoma-cash in transit dziri kuramba dzindobiwa chaizvo zvisvinu ndiyo mari yavari kugosenzesa kubhadhara iwo vanhu voISIS. Ukaona zvadari chibva waziva kuti pakaita kunyangara chaiko. Kana zvadari chibva yamaziva kuti zvirango zvoupfumi kuSouth Africa zvatokudongorera peno izvizvi zviri kuita kuexercise chaiko kuti zvione kuti zvisvike zvakasimba nokutoti paribe chisvinu baba. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. WokuTanzania wari munyahwa izvezvi wari kuchema iye akamboita mutungamiri wenyika yawo Ali Hassan Mwinyi. Rekai ndoti mweya wache urambe wakazorora murugare. International Criminal Court yagoreketayo kutoti aiwa vanhu vanopfuura zviuru 50 wokuUganda vanofanira kubhadharwa mari pamari inoita mamiliyoni 56 million pachirungu yevanhu vari kufanira kubhadharwa kuti
wakavhiringidziwa, wakabhinyiwa, wakabatiwa zvisizvo kuUganda. Tiri kuti makorokoto kuwanhuwa. Tinondoimba kuti wese wachagona kupuwa mariyo, nekuti zvimwe zvacho inondoperera kaamuvhu kuita kunge wana wembambaira wanenge waperera muvhu. Amerika nozuro nanyasi iri kuita bau izvezvi rokudonhesa chokudya kuvanhu vokuPalestine. Chinorwadza ipapa kutoti wari kudonhesa chokudya kuvanhu vokuPalestine wachipa zvombo zviri kuparadza vanhu vokuPalestine kuIsraeri. Unobva waita kusaya kuti chii chaizvo chiri kuitika ipapo. Rega hedu tirambe takaringa, asi zvisvinuba izvo. Nozuro uno tiri kutenda kuti vokuKenya watatu vanoti Benson, Kipruto, Timothy, Kiplagat, Vincent, Kipkemoi, wese wakahwina wari watatu zvokupuwa mubairo mamenduru chaiwo paTokyo Marathon. Tiri kuti makorokoto idi zvinoita kufadza, zvinoita kudadisa. Mutungamiriri wenyika ikweyo William Ruto agotomukirira kuti matifadza. Tikati kam ndokuita tusvinuka uku. Regai tione kuti wachaenderera mberi chere zvinenge zvipera papi. Takadaro mabuja, regai tichizororekamu kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.